hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Sudzurai. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe chimbo pana patinga chino tsudzura chino jaula zvero tiri pakachale kasambu apo mdara wangu hakabata chimoti ipapo muri ya Zimbabwe ndapinda zvangu rega ndingotanga kutaura nenyaya pana pamukoma KB zuro kuma past 7 past 8 dzemanheru ndine nzvimbo yandikadaunwa muchiri mekudanwa kuma past 4 asi ndakazokundikana nekuda kukupamba ndiri mukadime nzvimbo ikwa current yandakapinda ndimukadime kuenda ikoko ndiri mukadime nzvimbo yemabvufu mandakapinda mukadime kuenda ipapo asi nyaya ndinayo pana pamuri ya Zimbabwe inyaya mukadime guta reHarare kunonzi kufiyo Highfields kunochivedzerwa kuti kuKenani yemwana sikana ane 7 years dzekuberekwa wandakadanirwa nevabereki asi nyaya ndikadanirwa pana paZimbabwe ndiri kukumirira munyatso kugara zvakanaka chikonzero panoda kuteerera makasimba right mukoma KB nemuri yeZimbabwe amai vari kugara nemwana uyu vanoti ini zvandiri kugara naye ahasi mwana wangu wandakabereka inini mwana wemukoma wemurume wangu kureva kuti mwana wangu amai vemwana uyu vakafa baba vemwana uyu vakafa mwana uyu akazvarirwa kunyika kuMozambique iko zvinozvo ane 7 years ari kugara kunoko akambogara nemukoma waamai vake mai guru mune imwe nzvimbo iko zvinozvo achibva uya kuno but kuuya kwakaita kunoko achitorwa neimwe hame baba vake amai guru vake vakataura mashoko ekuti maita basa zvenyu mwana uyu garai naye ende garai naye ikoko nekuti zviri pamwana uyu handizvikwanisi zvinondiremera zvinondikunda yes zvadaro mukoma KB izvezvi mwana uyu ari kugara mufiyo namai guru pamwe chete nemunin'ina wababa vake mwana uyu akangotanga kutaura achiti ndakamboyeni nyaya yakafanana neiyi yaitika kubudiriro mama regai ndikuzivisei inini pana pandigari nguva yakareba ndinobuda ndichienda asi kubuda kwandinoenda tine shamhu yatinoshandisa kuenda tichinyorwa makuva ndichibva taenda ikoko asi ndine vanhu vandinoshanda navo panapa vanhu vandinoshanda navo muno muHighfields muKenani muno ndimainengi namainengi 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 kuchikoro kwandinodzidza kune mwana anonzi Nengi nemudzidzisi Nengi saka izvezvi panyaya idzi ndakapiwa chinzvimbo pandakapiwa chinzvimbo tine majana atakaita tine wavo watakadya asada kuti adye ndini asi basa iri ndakaritangira kuMozambique ndazopinda munomu ndichibva ndabatanidzwa nevamwe ndiri kumasvingo kwatakamogara ndakabatanidzwa nevamwe vanhu ava vese nzvimbo dzaakagara idzi pavakafonera vachida kuzivisana kuti ndozviri kuita mwana aidzi akanzitaura vanhu vekumasvingo vari kweko vakashanda navo aitaura vanozivikanwa veko akanzitaura vekuMozambique anotaura ko variko mai vake vakamuti zvauri kuita hazvina kunaka ndoda kukurwisa anobva ati mai zvamuri kuita zvivamwe vangu vatsamwa regai ndimbokubatai nechirwere chidiki izvezvi saka iko zvinozvi kubva izvezvi hamusumuki nemusana mai vayeguchu basi havachasimuki vopedzisira voti mwanangu ndiri kukumbira sori ruregerero anobva atanga kutaura nechirudzi chake chekuMozambique ataura oti chisimukai vanobva vasumuka vakutofamba language inenge ichitaurwa nemwana uyu hainzwiki naamai okay nababa vacho havainzwi saka iko zvinozvi paakataura nyaya yekutizwa akabva ati mwana ari panapa uyu panyaya yejana redu uyu ndiye wandakanyoresa zita uyu ndiye wandakanyoresa zita isusu kana tichienda kunzvimbo idzi tinoenda masikati kana usiku asi iko zvinozvi takuenda masikati kunofukunura but nyaya yakaitika last week ndinondinetsa ndeyekuti pane pamwe patakaenda tobva tanofukunura guva tafukunura guva pakabuda mhepo yaitaura ichitizvo zvamaita izvi ndiri werudzi rwakati hamukwanise kundikwanisa patakapinda muguva takabuda miviri yedu yese yakanamira honye saka isusu tisati taenda kunovhura makuva tine kwatinoenda kunogeza tichidzoka zvakare kubva ikoko tobva taenda kunogeza but kwatakageza kwese honye dzakaramba kubva kusvikira tazobatsirika honye dzikabva saka iko zvinozvi mwana wandiri kunongedzera uyu ndiye ari pajuti ndiye wandakanyoresa kune vamwe mukoma KB kwanzi mwana nguva iyoyo achibva fusuka atotanga kutobuda ziya mwana achakwanisi kana kufamba saka iko zvinozvi ticha wekuchikoro kunodzidza mwana uyu akauya pamba paamai ava achiti mwana wenyu dzimwe dzenguva kuchikoro anogona kuita 2 hours tichimutsvaga tikamutendera pachikoro hatimuwani tinofunga kuti auya kunokumba mwana wenyu anodzoka kunokumba here anobva ati aiwa
mubvunzei obva abvunzwa mudzidzisi aripo anobva ati ndanga ndiri kuseri kwemaklasi ticha vachienda anoti ipo paya ndakanda tobuda tatoenda kunotsvaga nyama takutovhura makuva kunyange masikati izvezvi mumwe wangu uyu wamuri kuona anonzi Nhengi uyu akatoenda nezuro akauya nenyama yake izvezvi ndiyo mbuva yake. Regai ndimbokubatai muromo timbonzwa mashoko anotevera kubva kuParliament of Zimbabwe. Mwana ndewani? Vabereki vakafa, baba namai vese vakafa. Saka wari kugara naye kuno kundiani? Kumba kwa baba mukuru. Mukuru wa mukoma wa baba. Saka mukadzi wacho ndiye ari kugara nji. Ndiye ari kugara nemwana uyu. Saka ari kuti mwana wemuningino womurume wangu ari kugara naye. Saka mwana wa baba mudiki. Mwana wa baba mudiki ari kugara na baba mukuru. Vabereki vacho vese zvizvaro zvemuno muzvibhadhe wakakurira kuMozambique. Amai baba ndiwo muZimbabwe. Baba ndiwo mudzimai wokuMozambique. Asati apo. Saka manje pane ndiri kuenda akabvaisa date nezuro kuti ndizodanwa akabvaiswa date kuti ndanzi musi wakati wafanira kudarika tofanira kutora nyama pano. But mwana wandataura ini ndi uyu. Ende ndiri kutonza ungashayiwe nyama pamba penyama nakawandewa. Wednesday, 26 February 2025, from 10 a.m. to 12 p.m. Uyane ndakangana kune mubatsiri akanotorwa kuGlenora achibva uya achibva abatsira mangwana acho akabva uya pamba achiri veduwe ndiregererewo musave futi nemwana wenyu kwandiri handina kurara kwanza azouya netimu kumba kwangu iyo kana ndisingakanganisi ichokwadi mukoma KB. Right, mati mwana uyu mwanayi akura sei? Mwana musikana ane 7 years kuberekwa. 7 years. Ichokwadi. KuMozambique aigara nevabereki vake. Baba ndeveve kuno kuZimbabwe. Ichokwadi. Amai vekuMozambique. Sokureva kwavo. Right, vabereki vachibva vashaya. Mwana akazotorwa kuti azogara kuno kuZimbabwe. Na mukoma wa baba. Asi akatanga achigara na amai guru sisi vaamai vake. Okay. Baba mukuru vachibva hama yababa ichibva yamutora singe paholiday kuti ngambouya agare nevamwe. Ndizvozvo. Asi pakatorwa pakabuda mashoko ekuti maita basa matora mwana uyu zviri paari handizvikwanisi. Vanova amai guru mukoma waamai vake ndiwo vakataura mashoko aya. Mwana paigara naamai guru hama dzababa dzakamboudzwa here kuti pane dambudziko riri pamwana? Izvezvi ndipo vakatozoudzwa kunzi pane zviri kuitika nekuti mwana uyu paari kutaura mazita evanhu vari kuti vanoshanda navo kuno kuHarare kwaari kwaakambogara zvakare ikoko kwanzi kuchizimbanje. Ane vamwe vatosokanzizwa mubvunzei tinzwe kuti nezera rake anokwanisa here kutaura vanhu vari kunoko anoronga mazita evanhu kuti ikoko ndoshanda nanhingi. Saka izvezvi ari kutaura vamwe maifiridzi madzimai makuru izvezvi abva ataura nesuro kuti mama pai pandinge nchinzi taure pai pana amai Nhengi vatouya vandiudza kuti vamwe vese taura but ini nosataure. Saka izvezvi nyaya iri kunetsa ndiye kuti shoko randiri kutaura pana nderekuti vakabva vaenda kune mumwe mubatsiri anobatsira ari kuGlenora. Vaenda kuGlenora kunobatsirika ndirika ndobva vadzoka kumba. Vachidzoka kumba mukoma KB mubatsiri kuGlenora akatevera akati ndiri kukumbira kuti musauye futi nemwana uyu nokuti handina kurara pamabva kumba uku azouya netimu. Mwana akazodzokera netimu rakawanda. Shoko raita kuti tidanwe mhuri yeZimbabwe mubatsiri vanhu ava izvezvi nderekuti baba vakanzi imimi baba munini vanogara pambapa imimi hamuna chimwe chinhu chamurifanira kuita muupenyu hwenyu kutengesa kana kushanda garai pano izvezvi vanongogara pamba. Mukaenda pabhozhongura latest papeji rangu munogona kutoona ipapo mwana uyu akamira seizvozvo. Zvadaro mhuri yeZimbabwe shoko randoda kutaura pana vataura nderekuti mwana uyu abva ati ndave under pressure nokuti nyama yevamwe ndakatya. Vari kuti haungashayi nyama kumba kwenyu kune vanhu vakawanda hatifaniri kudarika svondo pano pamba pasina kufa munhu. Pamba paba mukuru parikugara apa mukoma wa baba ipapa parikugara ipapa apa faniri kusvika musi wesvondo pasina kufa munhu. Svondo musi wa too much. Izvezvi nhasi tiri paFriday. Apa ane mwana waanonongedzera kuti uyu ndiye wandakamboita sei wandakanyoresa kuti kana nguva yangu yakwana ndiye wandoda kuti aurawe. Nguva yaanongomunongedza mwana anopera kutataka kuti buda ziya
wotozokumbira tokumbira kuti iwe dai waregerera mwana uyu ndiye hama yako obva tanga kuti asinginonzi achipesanisa zvigumwe singane zvaari kubata mumhepo achichaura nechirudzi chekumozambike nguva iyoyo mwana anobva charaiti saka kana pane vanogona kubatsira mhuri yezimbabwe tibatsireiwo zuva iri hatisi kuziva kuti rakanaka kwatiri here. pavakaenda kumubatsiri wekuGlenora vakaudzwa kunzi kudini? vakakunzi takubatsire kuti mwana uyu zviri kuitika pari zvofanira kuti zvidarike, asi instead yekuti vadzokere vachiti kuno kuzvaanani zvamira so, mubatsiri ndiye akatevera achiti musadzoka futi kuno nokuti handina kurara vazouya vakawanda. Saka vana vakazoenda kumubatsiri uya vachimushungurudza. Saka aunza nyaya paNational FM ndiani? Vabereki vachona vane mwana uyu zvokuti makatoenda munotoona mai vari kugara nemwana nababa munini vake. Ndi baba munini kuti baba vari pamba apa ndi baba mukuru, but pamba ndepa baba mukuru, but pana baba munini zvakare vanova ndivo vari pamba namai guru. Baba mukuru vachona vanova muridzwe pamba avapo. Vakaenda kupi? Pane mudzimai wavo. Handizva zoti vakaenda kupi? Kwozoita muning'ina. Muning'ina akaudzwa shori kuti aushande, autenge, autengese, unogara pamba. Ine for sure ugara pamba. Saka mwana anzi anofanira kufa akaiswa pa list mwana wani? Mwana wa baba munini walipo pamba ipapo. Baba munini. Mwana wa baba munini ari kugara pamba ipapo. Pari pamba baba mukuru. Ndiye mwana akambodisappear kuchikoro. Akadisappear kuchikoro ndiye mwana uyu. Iye ari kuita zvinhu izvi. Okay. Akaita 2 hours asingaoneke mudzidzisi akatera kumba zvikanzi mwana unya anombodisappear. Iye ndiye akasara achiti ndikudziye zvenyu mama. Takata toenda because mazuvano tikafunga chete kunofukunura guva tokuna kuenda masikati. Nekuti mwoyo wangu akatoenda nezuro kaine nyama yake. Sasa achindirwadza. Pawakamboenda kunofukunura guva, right? Vakanzi nemushakabvu munhu angari muguva. Guva ramafukunura iri hariitwe izvozvo. Vachibva vabatwa nehonye. Honye dzikavambundikira. Vakazoenda kunobviswa kupi honye iri? Aiwa vari ikoko kwanze vane pavakazogeza kusvika honye dzazoita sei dzabva, nekuti pavakabuda honye dziri mukati dzedza dzake dzakarumira ndirika dzaisabva, nekuti vanoti ivo kana vachinopinda vane mvura yavanogeza, vachibuda zvakare vane mvura yavanogeza. Vabude mondo padzaka dzakabatira chinzi zvamaita hazviitwe izvo, asi vakaramba vachigeza kusvika dzazobva vanoti havachaendi ikoko. Kwanzi mangu makuva vari kuenda mukoma KB ndiye vanhu vakafa kudhara vanoti kwanzizo tikapinda imomo mabhonzo arimo muiwawo ndo atinosvisvina. Saka mwana ari kumbodisappear kuchikoro achienda kumakuva kusvika 2 hours zvinopupurwa nemudzidzisi wavo. Pakaipa. Saka ari kuti pachikoro ipapo kuti pari kudzidza ipapo pane mudzidzisi nevamwe vanochikoro vanotoshanda navo. Kusakasira pamba pari kugara pa vanhu vanogara pamba ipapo vanhu sina kuzobvunza kuti mari ojereka kuti hama ari kuti pamba pauri kugara pauri pane 2 futi vanhu vanofamba navo nevamwe madzimai vemunharaunda but muri mukedani. Zvinhu izvi akazvitanga achiri kuMozambique here kana kuti auya muZimbabwe? Aisi vakazozvizira munomu vakugara naye munomu vakumundisa chikoro izvezvi. Saka chikoro ichi chiri muKenani chiri muHighfields imo. Zvakaoma. Saka vari kutsvaga mubatsiri. Ende vari kusvika kuti toita sei svondo yataurwa yakusvika. Ndiani anofanira kufa pamapedo? Hanzi muprofita akurirwa nedhimoni ndinonzi Brighton Murimba pabocha weLiverpool. Papa kana ukaona muprofita achiuya kuti musadzoka futi. Aiwa uyu akangwara asisi zera rake umwe akazodzokera kuparira choko. Saka okay, does matter chingariwo pamaavenue. Saka bozha hausi kutya here kuti mwana uyu achakuvinga achiti wandifumura kunyika. Nisha Tizi ndiye Anisha Tashinga Shoniwa ndinonzi does matter chingariwo pamaavenues. Ndinonzi bozho ngora does matter. Ndinonzi bozho. Pamakaenda mwana uyu makamuona. Makati kwanisa kutaura naye. Inini ndinepa ndisina kuzokwanisa kuziva panyaya dzemutemo. Kuti kana ari mwana mudiki tichitaura naye ipapo tinenge takamuvhara maziso. Tine kodzero kuti nokuti vakatonditi mukateerera ipapo muchanzo muchiti mutaurai naye apindure ega. Ndakabva ndapindura ipapo ichipi palive ndichiti handizozivi pamutemo kuti unozonditendera here kuti nditaure nemwana nyika yakateerera achipindura dzimwe dzenguva pamwe ndinochora kodzero dzemwana. Saka ipapo ndakaramba vanoteerera ipapo vachatopanzwa ipapo ndichitoti handisi kuziva pamutemo kuti ndinotenderero rekutaura naye kana tichikwanisa kutaura takamuvhara maziso kuti nyika isamuone. Ndinotenderero rekutaura naye achipindura, asi vabereki vakati mubvunze izvezvi zvaanoita. Ndiye ndakati handichazivi pamutemo. Musingarekodhi makakwanisa kutaura naye here achidayira? Ndina papa asi ndina ndakamira hangu padhuze naye but handina kupugara ndenda kutaura. Muchimuona mwana uyu ari normal maziso enyu? Ari normal but tichitaura ipapo
angatase kutakotsera amai akanga kutoshedzera kuti izvezvi maitiro akutoti aiwawa andifungiri kuti chiri parapa anogona kuti atoenda kudhara ipapa muchena anogona kutosara achitaura kuti ivo paya manga masara mega ndanga ndatoenda anorara nani anorara nevamwe vana navamwe vepamba ipapo ya pakaipa endoda kutaura pana paimuri yezimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo budiriro 5 kunzvimbo kunonzi kushedzera kuti kwakarendi kune nzvimbo inonzi iyo Goshen. Okay. Nzvimbo iyi mazuva 2-3 adarika ine zuva rakamuka mukoma KB mamita emvura akarohwa akaenda akawandisa vaiti kana vashaya chavanotora vanongodzura chero chisimbi vongosiya varasa zvadaro umwe wevamwe vagari vemunzvimbo anoti iye pasati pauya vanhu vakaba zvinhu izvi tine shoko kana kuvamwe vanhu vatiri kusvibisa vatisati taziva asi nokuda kwezvinoitika pamusoro pevamwe vanhu vanoshanda vachiita basa iri anoti kune varume vakauya vakapfeka madhasikoti machena vakabata mabhobhojani vakafamba 2 days before paitika zvinhu izvi vachitenderera door by door to door vachitaura kuti iwo pana parudiwa zvakati pada kutengwa izvi ngachisunungurwa izvi panodiwa chida kutotengwa choti tipei mari izvezvi tinotenga tichinouya vakatorerwa mari vachinzi pane chiri kunotengwa chigadzirwe havana chakatsoka vanhu ivo pavakaenda vakabvamira zvechose vaitaura kuti tipei regai timari tinotenga tigokupai mugadzire vainzi musatityira zvenyu pasina kuita mazuva vanhu vachibva vaba asi ivo vanoti sekuziva kwavo ava vashandi vekanzuro chikonzero vaifamba vachitevera basa rekanzuro vakaziva sei kuti vashandi vekanzuro ivo vari kuti nenyaya yekuti vakanga vane madhasikoti nemabhobhojani saka vashandi vekanzuro but vakazoita tsvakurudzo rekuti vatsvage wani wacho vakaziva zita rake ende vanoziva kuti iye aimbori mushandi wekanzuro but chavasiri kuziva iko zvino ndechekuti achiri kushanda kukanzuro here pavanhu vakambofamba vaine bhobhojani vane madhasikoti ewhite mushure mekuzoti mangwana achona pakamuka mamita yese akabirwa saka mushure mekubirwa pavakanzi pane zvoda kutengwa pamba pano vachipiwa mari ava vakarega kudzoka nekubiwa kwakazoita mamita vakaendera kukanzuro munhu wavakaziva aimboshandira kukanzuro akaonekwa akabatwa here iko zvino asati abatwa mukoma KB ndo makunga yekuti enda izvezvi vari kutotsoga nekukumbira kuti muri yezimbabwe pane zvakaitika sezvizvi totangira papi tiende kupi tiri kuchira dzimwe dzenguva kuti kana vanga vari vashandi veko chaivo pamwe unonzi uri kumhanya iwewe uri kufunga kuti tisu takaba saka toita sei baba Isabel amusati here manzwa kuti pane mupurisa wefeki bogus police station abatwa mudhorobha umo akapfeka uniform achibira vanhu amusati mazvinzwa here ndakapitirwa kuba KB neasida uniform ndakakudzi chi-ID chonzo amuna kupaka mune zvakanaka right pinde mota tidariki papa zvino vanhu vari mudhorobha vanenge vachitoziva matsotsi vakazviona vanga vakasimudza musoro vachiti unai pari kuenda uyo asvika pana boshe mirai tione saka pandakasumudza musoro ndakationa kuti masumukiro akaita misoro yevanhu iyi pane zvairi kutaura nemasaidi andaipiwa ini ndini ndakabva ndabata bhachi ndakati munoshanda kupi right papa varume vamunoona vanomhanya vanofamba saka kukanzuro kwavakaenda kunoripota kuti pane vanhu vakauya vakapfeka madhasikoti vakatitorera kazvinhu vakatibira kanzuro yakati kudini havasati vapiwa mhinduro funga peringa pari kuitiwa tsvakurudzo asi kugosheni baba mamita akaenda mungaziva here kuti dzimba dzakabiwa mamita zvinosvika ngani vari kuti kana tisingakanganisidzi more than 25 iwo mita yacho iri kuita mariko ndo parisingazivi ngoma KB kuti iko zvinoita mari kukakuleta kuti tione kuti vanhu varaenda namasirenokuti vachitaura ivo varitaura kuti vari kufunga kuti kana 50 kg yakazara kureva kuti more than 25 mamita zvokana zvakuzara mu25 kgs zvinenge zvakairwa pasi pakaipa tiri kuitika matimani musenyika ino nyaya yandiri kutaura muri yezimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshebedza kuti hondevhare mukati menzvimbo yehondevhare pane nyaya ndoda kungotaura kuti izvo pane mwe murume akaenda ari mukati mekutsvaga nzvimbo yekunobatsirwa ndokubva audzawo bhuru rake zvikanzi pane zviri kundinetsemo wangu pane zvanisiri kudzidzisa mukati mekurarama kwangu akanzi nemumwe murume haiwa mukati menzvimbo yandinogara kune murume anobatsira ariko ikoko murume akabva aenda ikoko ndokusvika pane mumwe muprofita ndokubva asvika pamba asi akasvika muprofita asipo ipapa ndokubva audza vana kuti izvo afonera kusvika
isvo kune munhu asvika pano achida kubatsirwa zvikanzi ngaagare ipapo ndiri kuuya zuva rakavira mhuri yezimbabwe. Muprofita asati asvika ipapo, asi muprofita akafonera vana vake akavaudza kuti munhu iyeye mubatsirwi iye mupepe kurara agorara. Muprofita akazosvika ndokuenda pakurawa, murume achibva anobatsirwa, abatsirwa kudaro achibva aenda. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo mangwana makuseni kune munhu akamuka achida kunopinda mugomo, ndokunosangana nemurume uyu akazvisungirira ari pamuti, pasaidi pake paine bhemba inoratidza kuti bhemba iri ndo rakatema muti. Akaona gavi ndokubva asungirira. So munhu akafa nenzira yekusungiriwa, chikonzero ndo zvakaonekwa nevanhu vehukama vakauya vakatora munhu nemapurisa zvese, munhu akaenda kunovigwa. Zvadaro mhuri yeZimbabwe hapana akaziva kuti chichaitika nditika. Zvadaro mukati mekufamba zvakare kwamamwe mazuva kune murume anogara mukati menzvimbo iyi aitevera pipeline yake achiti mvura isi kufamba zvakanaka pane zvidiridzirwa zvake. Ari mukati mekufamba kudaro kuchera pipeline yake akabva asangana nebhegi riri pasaidi pemapipisi ake. Asangana nebhegi ndokubva aona bhegi iri, ndokubva avhura bhegi ndokuona muine nhumbi. Aona muine nhumbi ndokutora bhegi iri ndokuenda kumba kwake. Murume uyu regai ndikuzivisei, munhu anorwara but marwariro anoita, anorima zvinhu zvake, anogara pamba pake nemhuri yake, asi achiratidza kuti mukamutarisa pane kamwe kakurwara kari paari. tenyoroshiwiribindifo kachiwemba kimirikiasha ra zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai. Atora bhegi iri ndokuenda kunovhura bhegi, avhura bhegi ndokuona mune hembe, zvimasendro zvirimo, hembe dzirimo, matrauza aripo, ndokuchitaka kupfeka hembe idzi dzaanhonga dziri musango mubhegi. Apfeka hembe idzi, murume uyu anoti iye akanzwa izwi richitaura munzeve make kuti tora bhegi iroro rembe iroro unosiya kwanhengi, achiudzwa nezita nemutupo. Audzwa nesenemo ndo pakarongedza bhegi iri. Akambotanga achifukidzira kuti izvo pamwe pane zviri kuitika, ndo pakazorongedza bhegi mangwana, ndo kubva aenda kumunin'ina. Senemo yaitaurwa apa isenemo yakafanana nekumba kwemuprofita uya akaprofita munhu, akanematira munhu, mangwana munhu akazoonekwa akafa pane imwe nzvimbo. Saka murume uyu senemo yakafanana kudaro. Murume uya paakanzizve neunzorera bhegi kwakati akabva aenda kunosiya bhegi kumba kwemunin'ina wemuprofita uya wokumunamatira munhu. Right, muprofita uyu pakaenda kumba kwemunin'ina wemuprofita, murume uya akasvika nebhegi akawanikwa baba vepamba vasipo, paine mukadzi chete. Vepamba apa vanoziva kuti murume uyu munzvimbo iyi anozivikanwa ari munhu anorwara. Kwai akangosvika akati hei, bhegi iri riri kutaura kuti riuye pano, ndakutosiya panapa, handidi zvokubvunzwa, mukada zvokutama ndosiyana tema vanhu pano, torai bhegi renyu. Ava achibva asiya bhegi. Baba vepamba apa vakauya vakafonerwa nemukadzi uyu anga aripo achibvofonera muprofita kuti pano pamba nenge auya akasiya bhegi iri, but bhegi iri asi ataura kuti bhegi iri riri kutaura. Zvikanzi hazviite, ivo ndokutora bhegi iri ndokuenda kunosiya kumba kwaamai vemurume akanhonga bhegi achitevera pipeline. Bhegi iri radaro mukomana nemhuri yeZimbabwe. Vanhu vakazogara pasi ndokuenda kwamambo nemadzima sabhuku ese. Zvikanzi tarirai muno zviri kuita bhegi iri, toita sei? Ndokutora bhegi vachiti izvo pavatarisa mukati mebhegi vaona mune chitupa. Chitupa chiri kuratidza zita remurume uya wokuonekwa akafa mugomo, wokuprofitwa nemuprofita. Achibva abva kubatsirwa asi achienda akazowanikwa akasungirira ari mugomo. Zvikanzi veukama vacho vakatora munhu akaviga vanhu, ngavauye vatore munhu uyu. Vachibva varongedza zvinhu vakati handei nebhegi kuhama dzemunhu uya akafa. Vaenda ikoko mukoba KB vachinosvika mukati menzvimbo vachitaura kuti ivo amheno angatoenda neshoko rekuti kune vanhu vari kuuya nebhegi rine hembe dzemufi. Vanhu vachisvika ikoko nemotokari vanga vainayo, vanhu vakarohwa nevagari vomunzvimbo, vanhu vakapfapfaidzwa kusanganisira mota dzichitemwa. Ndiri kutaura nyaya yakati kukwesa kusvika mapurisa eko, vamwe vanhu vachitozobhadhiriswa kuti vakatema motokari ikakuvara, vanhu vakarohwa kusvika vadzokera nebhegi. Kutaura kuno kwandiri kuita mukoma KB nemhuri yeZimbabwe, vanhu ava vakadzokera nebhegi kumba. Vadzokera nebhegi kumba, rakazoiswa kumba kwaShe. Ndakwanisa kutaura naShe nhasi makuseni ano kuti naishe muri kukwanisa sei kugara nebhegi pamba, bhegi richinzi riri kutaura. Mambo vakati neniwo zvandafunga ini ndezvekuti mangwana ndiri kushemedza vefamily yemunhu akafa ane bhegi rakaonekwa kuti rine chitupa chehama yavo, kuti sei vachirega bhegi richigara iri rehama yavo. Saka mangwana vanenge vari mudare mavo. Ishe kana kuti mambo ava vandikokawo kuti mangwana bhosho
kana dai zvaikwanisa unge uripo padare redu iri unzwe kuti bhegi iri matauriro aro nevekukama vachona chii chiri kuitika kuti varege bhegi kusvika rakunze rikutaura uyezve vasingari kuritora. Saka mangwana kune nyaya izvi kwamutata. Right, iwo ishe pawakapiwa bhegi iri, pawakatora bhegi iri, vakanzwa ere bhegi richitaura? Mambo pachavo mukoma KB vari kuti handisendesangana nazvo, asi bhegi riri pamba pangu. Right, vakarohwa vaendesa bhegi kuhama dzemufi, ndiwo muprofita. Aiwa, vakasiyirwa bhegi pamba paya. Vacho vakataka kusiyirwa bhegi pamba kune timu rine munhu akatora bhegi papipeline rikazodzorerwa kwavari. Ndo vakazoenda kuna mambo vachiti madii mati tinosiya bhegi zvikanzi nemunosiya. Vakaenda nebhegi ndo vakanopfapfaidzwa. Ndovakazoka. Asi munhu akazvisungirira akaonekwa akafa achibva kunobatsirwa. Asi ichokwadi ere kuti bhegi riri kutaura? Mashoko ari kubva kumunhu akanhonga bhegi anova ndiye zvakare anonzi aneka kurwara kaanoita. Ndiye ari kutaura. Uyu akanhonga bhegi ndiye aifamba kuti aone kuti pipeline rake riri sei. Asi achifungidzira kuti ane kurwara kwaanoita. Ndiye anoti kupfeka kwandaita hembe ndaudzwa kuti enda unosiya hembe pakati. Ende peshuwa pakasitoreswa bhegi paari kutaura kuti enda unosiya bhegi makaonekwa mune chitupa chinoratidza kuti sechokwadi munhu iyama yavo. Iye akazodzosera hembe dzese dzanga akupfeka mubhegi muya. Saka kuenda kwenyu kwamuchaita mangwana ndo pachabuda chokwadi ere kuti bhegi riri kutaura? Ndo pane dare rekuti varidzi vehama iri kunzi nebhegi riri kutaura iri kudanwa mudare namambo achinzi why musiri kutora bhegi iro bhegi rine hembe dzehama yenyu yakafa. Hama pamakanzi yakafa makauya mukaitora mukanoiviga bhegi rake nhasi. Sei musiri kutora bhegi rake kuti mutore hembe dzake sehama. 17 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje muri yangu anonzani Prophet anonzani wedu bhegi babauka Tifred bhegi paka mukoma KB. Yes, kutaura kuno kwatuta nyaya yakusanzwisana. Nyaya inogara yakataurwa na first lady kuti vanhu virirana ipa kugara kunyanya varume nevakadzi tanzwa nemadhoketi mirwi nemirwi ndizvo chaizvo. izvo zvipa mabvuka pamukadzi ari kuda kuzama kutaura kwakamunhu kune murume kuti maybe pane mari angada mukati mekutaurisana. Hatichazivi kuti ataura zvakaipa here kana baba ndo asingari kukumbirwa mari. Mukadzi ndokubva abaya mukadzi murume nebanga murume achibva afa. Mukadzi aona kuti murume afa kwakuda kuzvibaya iye ndokuzvibaya pazamu. Izvo zvaendeswa kuhospital murume afa. Izvi pa mabvuko apa. Nai chii chakakonzera kuti mudzimai abaye murume nebanga? Ane mari aida kumurume maybe kumukupindurana. Maybe pamwe mari yacho haipo. Kana kuti aida kumunyima. Kana kuti ana unisa zutera murume. Ndobva ipapo ndopindira pamutoko mukoma KB. Pane vanasikana vakadzidza pane chimwe chikoro chesekondari chiri kwa Mutoko. Ndokubva vadzidza ipapo. Vana vakaita meso vari pachikoro. Ndokubva vaita boyfriend mukomana mumwe chete but vese vari vana vechikoro. Ndokubva varovana vari pachikoro ndokutombopanishwa nemukuru wechikoro 10 euros. Vapanishwa kudaro vese iko zvinozvi vakasvika pakubva pachikoro ndokubva varoorwa kunzvimbo dzakasiyana. Mumwe nemumwe ari kari murume wake, mumwe ane vana 3 umwe ane vana 2. Vakazosangana zvakare chikonzero vanogara kunzvimbo imwe chete ndokubva vasangana musi weFriday. Beyond deep down, beyond deep down, beyond deep down, oh beyond deep down, beyond deep down, beyond deep down. Ebedi varuya vana pino buba iwe pull man selector. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri makadi bekureba makadi bekutaura nekutsudzura nekupfapfadza zviri kuitika mukati menyika yenu. Ndiri kutaura pangwena muri ya Zimbabwe inyaya yekwanzvimbo yekwa Mutoko kunde vanasikana vanga vari mukati mekudzidza zvidzidzo zvavo vari mukati megwaro resekondari vachidzidza pachikoro chiri kwa Mutoko. Vana vakakwanisa kuita meso kuita zvisingadiwe pachikoro sevana pachikoro asi kuri kusekondari form 3 neform 4. Wanda akadana nemukomana wake umwe achibva danana zvakare asi vese vakazoziva kuti iwo mukomana udana naye haya mumwe chete vakasvika pakurwisana vari pachikoro ndokuti
vatombopaniswa vakaenda kudzingwa chikoro asi vakatamba vari pachikoro kusvikapedza zvidzidzo zvavo zvese iko zvino semhuri yezimbabwe vana ava mumwe nemumwe akaroorwa kwake umwe ane vana vatatu umwe ane vana vaviri sevana vemunharaunda vakazosangana izvo zvemusi wefriday vasangana zvakare kwamutoko vachibva nzvimbo dzavakaroorwa umwe achibva achivedzera kuti iwewe waida kundisaisa iwewe uri kuziva kuti wakandirova here iwewe waida kuti iwewe mukomana wangu zvikanzi iwewe ndoida kuonererwa but mukomana akanga atanga kudainini vakadzi vakuru mukomana haka ndokuhakana futi ndokurovana kunonzi kurovana mukoma KB umwe akarumwa mhuno zvokukuvadzwa umwe akakuvadzwa ziso vanhu vandiri kutaura mukoma KB vasungwa vari varapwa varapwa vari vasungwa asi ndine mashoko andazogamuchira nhasi mukoma KB ekuti vanhu ava vari kuenda kumatare edzimhosva asi pakati pavo pane 1 ane murume akasvika akashevedzera kuti handidzoki kuno imba kana kuti mukadzi uyu ndanyara havangandiudzi kuti mukadzi wangu ari kurwira mukomana nyaya dzakaitika vari kupachikoro kureva kuti achiri kuda munhu uyu saka handipi nenyaya idzodzo nyaya dzekurabisana nenyaya dzekuenda mumapurisa pedzai vanatezvara ndaenda yes wanochi asati auya ino matare dzimhosva asati vaenda ende vachiri kurapwa ya pakaipa but nyaya yangu ndizvo here iye murume wakarwira vari kusekendari ari kupi atoriwo nemukadzi wakewo asi mupenyu zvake mupenyu anogara iko kwamutoko akugara kwamutoko ambiri yacho kokungokura munoziva kuti vanhu kana vakadya vakaguta chibage chiriko ichi kuguta kugutisa kurwira nyaya yake tikakupi makore mangani wayo 0713 gatimbonzwa vamwe vari parona mukwambo asina mari ndoda kutaura chekuhonde valley icho ehe vanhu vanofanira kuziva kuti pese panoitika nyaya hazvingonzi kuti vataura kunzi bheg ngarendi motongosimuka neke zvezvinoitwa muno munyika munotedza channel maonekero akaitwa bhegi iroro iri kanzi riri kutaura ngarizodai raifanira kungoendeswa kwashe first of all rinofika kwashe kuti ndo bhegi rinaro iri kutaura zvakati ishe ndo anozoziva kuti bhegi rinofanira kufambiswa sei nenzira yakaita sei nevanhu vakaita sei handiti zvekuti kutemwa kwaitwa motikari izvozvo nekuti zvaisaitika zvinhu izvozvo ende zvaifamba nechannel kwayo pasina kana problem yakaitika izvo ngoti regai ndingoenda izvo nekuti inini ndakadaika munokuwadza kana kuora ende mukazonofambisa nyaya zvisina channel kwayo asi tichitarisa sekuritoni mufundirwa munofunga kuti mushakabvu uyo akabatsirwa chibva zvonekwa akazvisungirira chii chakaitika kwaari panyaya yebhegiro pane zvakatoitika zvakawanda ipapapa handiti panga pakutaura nenhau dzokutanzi munina muprofita here sambisa pane nyaya hombe yakaitika zvokuti kuzazozvitresa pakazoita vaya vanotsvaga nyaya mazi anogara vakataura nabhozhe kuti vanosimudza mabhurugwa mabhandi mapurisa pakarira mbama chacha dzadza dzinobva kudenga zvakawanda micheka pane zvakaitika esi zendozobvunza bhozhe kuti iwe bhozhe iwe mukwasha wangu nyaya dzaunopinda idzi uchiraitiraiterewo ndiwe here kavati bhozhe unopinda shamwari mwakaoma izvi chii kunaitezvora andi makandituma kuti ndine basa ndikauya pana pandisina chinhu munoita sei ai handikusaona kuti anzi kuti nditaura hangu kungosimba kuti unonga wakasimba mukwasha wangu aunobikwa munzira sekuru ndikavatarisa kule mama wangu izvozvi kumesoka havachatarisike zvakanaka vaneka kutyisa kavainako sabudisa nyika aya vanhu vanokutyirai baba Isabel manzwa zvataurwa nadhazimeta chingariwo pane zvinhu zvenazika pane zvinhu zviviri vanonditya here vanhu vanondityira vanokutyirai asi vamwe ndiwava kutokutyai hai wakatityei mwari ngatityei mwari yes hanzi mushonga waubate pasina chi pasina ronda Pasina ronda. ine bhaibheri rinoti wongorora rutsoka rako kana uchienda kuenda imba yamwari nokuti kuswedera kurizonzwa kunopfuura kubayira chibayiro chamapenzi nokuti kuseka kubenzi kwakafanana nekuputika kweminzwa iri pasi pehara apa zvakatakudzika mubvesi apa saka zvichireva kuti kudini izvi aiwa
mweya wa mwari une simba rokutenda. Yes. Ende pese patinofanira kuda kwesimba ra mwari ziva kuti chokutanga panodiwa ichokwadi. Ko chokwadi chinombori chii? Chokwadi ndiye Kristu. Kana Kristu kwadi ari Kristu, iwe uri pachokwadi uchafamba uri Kristu. Mubatsiri weku Highfield akasvikirwa nevabereki vane mwana ari kuti tiri kuenda kunofukunura makuva, akataura kuti damba musadzoke panapa futi. Tori come back again. Kwazi yazo iri kuruma veri team yebhora. Saka pakaenda vapfana ava vana ava pamwe chiri nemadzimai ari kutaurwa mazita avo vakati kudini kumubatsiri mubatsiri arasutera akangotaura kuti musadzoke pano achiudza amai vakataura nezvero vakati apika ati musadzoke pano. Ndiri kukumbirawo kana mune nhamba dzemubatsiri. Okay, mukataura nevabereki vemwana uyu mukumbirawo kana nhamba dzemubatsiri. Toda kunzwa kuti pakasvikirwa netimu iyi akati vabatsiri rudo Baba Isabel ndokuti ukaona munhu pane zvaakaudza, right, pane secret yaanayo, pane mashoko akapiwa. Mandipa basa Tiri kukumbirawo kuti Zimbabwe kana zvichibvira munomutora video makamuvhara face kuti vasamuzive otaura hako mashoko aka zviri sei mukoma wangu? Aiwa, zvikufadza izvi nekuteerera nhau dzese idzi. Handiti ka tutaura nani apa? Mutaura anonzi Alex Sajeni uprint security kuforesta big Mvuru. Vakomana kuri seko pamvuri? Pamvuri pari nani mvura chete. Tibatsirei pane zvese izvi. Tautaura icho chebhegi icho mukoma bhozho. Unoziva vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kwanzi anorwara. Yes. Bhegi akarinzwa, bhegi uyo ari kuziva kuti bhegi riri kutaura handiti? Yebo. Ava nekuda kwokuti izvezvi raenda riri kwamambo kwacho kurunzi havasati varinzwa kuti riri kutaura. Ngavamhanye vanhu ava nguva ichiripo zvishuwa. Vamwe vakaudzwa hondo shari murwere wepfungwa kunzi anorwara. Vakazora. Mubatsiri. Yes. Chokwadi pakaipa mukoma bhozho ngavamhanye nguva ichiripo vanhu. Asi munofunga kuti sei bhegi riri kutaura iro? Pakaipa pane pamunhu akafa iyeyo zvinotombomira zvakanaka. Haana kufa zvakanaka. Anogona kunge akatourayiwa. Maita basa Zimbabwe nekusarudza National FM Radio Kanyemba Bhozo naBhozho Ngora. Tinodzoka zvakare musi weMonday. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Icho kwade muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu. Namba yandinoreva pano muri yeZimbabwe. Musandifonda neprivate one number 1. Handizokwanisi kudzoka kwamuri nichida kunzwa kuti pamasiri paya pane zvipizo zvatingada kunzwa. Uyezve ndingada kuuya handina pandinofona nichiti ndoda kuuya chikonzero inenge iri private number. 2. Ifoni yebasa kana muchinge maifona mukangonzwa kuti ndi Bhozho makutotsudzura kana kutopfapfaidza kana kuri kutoenda kutoya panzvimbo musati ndeipi zvakamira seaiwa ifoni yebasa. Uyezve kune vanofunga kuti zvavari kukumbira kuda kuziva ndinazvo, garai matora ballpoint nebepa. Pandinofuna ndichi mukati mekutaura musazotsvaga ballpoint nebepa, foni iri patiri inenge chifonwa nevamwe. Kungofona ndakutoshedzera nhamba muchinyora nhamba ipapo tobva taenderera mberi. Nhamba dzangu dzekufona inhamba dzina chipomerwa ndati nhamba idzi hadzinyadzisi. Inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa tendai tindo masenu mucheki mukuru po rikiti bhu. Takusaikana muZimbabwe ane zita rekuzvarwa riri pachitupa rokuti Anisha Tashinga Shoniwa rebasa kana kuti stage name anonzani. Aiwa magona munoziva tunhu twenyu anonzi Nisha Tizi. Wokuro wakambuka yake kuti kutsamwa kune